Nayo ni nyaya yangu ya left hata ni mkazi wangu. Kwa maana wewe ndizomba dada ni mkazi wangu. Ndaka pale mkumana akanifonera kati. Mkazi wangu mume aita mpapa muda ya live apina muda malive anomazvisa sakati. Tarisisa kuti mkazi wako akufamba pese pakuenda kuchikoro utawa. Mkazi wake uri? Aripo baba. Gawe baba. Kira wako alipo? Basi. Hadi bwana. Mko basi kwa stop. Sadaro. Ndaka wanyaya ngarimani. Vandaenda kumba. Ndichomba kwembazi wangu wewe. Kona ika angasa ndi bati. Aitindikaziya password yake. Aitinda azaichi. Sapa ndakaenda kumbana kama mita leo kuti unza kufuna ukasamba kufuna atisina tusira muno. Muona. Anipa funa ile kwandi. Kana tafuna ile ndo cheza ngomano. Dunia zombata muona. Namtucheza ngomano katotawa nayo message. Ngama ngwanza kupinda mtauni. Chakufuna napinda mtauni. Uyu akagara mwetu akaziya sei kuti ndatawa ngomano. Vafonera ngomano yemakuseni. Akafumobura makuseni sena vaenda kuchibhorani. Akafonera ngomano. Rishanya yedu yaje yabata. Nima kusepa ndauro ndichitaura ngomano yo. Ngomano vanipindudza ichi. Nyaya. Ika ngomano vanipindudza nyaya sei. Ndipana vachitangonisa nemukadzi mari. Kati yo wakapinda muna malai kongochienda ku. Ngazinaye anongopinda pinda muna malai. Ndakaona kana wao ndita benzika. Ndaitonge ndindazviona. Kana wao ndita benzika panyaya yake. Tutazoerana mamu. Vamboramba izvo live ndakataura naye ndiri mumhiro. Anopinda mota make. Yati isha kanotota mota nyedzo kuna watistowira. Vazoguma kutanga akati ndakapinda mota malai ndakaindodzikira kwani. Ndainodzikira kubhodhi rengu. Ndandikuenda kunoisa mapepa angu service inozi Genesis. Ndato saka ndakapinda mota live. Kusvika paGenesis yapo ndafonera uyu. Ndikati washamwari watakura mukadzi wangu ngori kuendepi naye nokuti ishamwari yangu. Engeti shamwari yangu. Shapa pinza mukadzi wangu uchitaura ngori kuendepi naye. Uye akati andizviziva nobvira ndawata kwachi mukadzi wangu. Ngati alright ndinotaura mukadzi wangu ndopana ndatonoti pakati pawatitona chi vane nyaya dzavo dzauziva. Taswera vandasangana nemukomana shamwari anonzi Tinashe Kubani. Vandasangana nyaya kweke enda kwekune nemukadzi wangu. Wotoechi mastatement. Ngati alright kuti nazvautana ndaenda kumba sezvo ndandasvika chitaura nemukadzi ndikati cha musemane tufuna kuenda kumastatement kuEconet. Mukadzi amene kuti zvakamuyomo ere takabva tatorara ipapo amene zvakamuyomo ere pandakamuka kuma 11 ndakaona yakagara unamuka korugare ndazapa zviri akachichema zvitika zvei ndazapa zviri kuitika pandapura naenda kutereka ndadzoka ndichidzoka ndopane ndisasarare mmene kutaura chi mmene akoni kutaura zvese tisatenda kuEconet. Vataura zvese mamovement ese aindiita kuti ainditrapa ndifonera nevidhio call ndiri kumba ndakara aine mukadzi wangu pese paina mukadzi wangu chikoro aitora mukadzi wangu achienda naye mwana uyakandaura akatasvika pakutaura zvese anamurowa anomuita noise kana pandakazwa nyaya yake ndakangochema musoro ndikangoti alright ndindozwa nyaya pandatifonera tiri maitini titongo makuseni vandatirofonera live kuchitonge vaenda kumba kwenu ndozwa kuti zvinoita murudanana Mchini meze. Nemukadzi? Akaguma kwenu. Vandati iyo chifoni alive ndinatokangu. Chifoni alive mutauri shamari. Kwandimaka kuchagariki. Vanhu vakabata madhiri. Uye akapindura akati akuchagariki mufeso wako webalance. Handika. Iwo kana ufunga enda nokuti anokutera. Kazi iwo kuti ndifuma kubalance seko ndaifa muzani. Kazi alright. Iwo chiti kuchaga rodo kuti akusa zvinhu. Then ndosiya mari ndokusira mari paikukeshi. Kana ndotsvaka pekukusiya chi mari. Baba anga tichifona namurekodi marekodhi ainawo achitaura kuti but iye ndichimubvunza ndichimufonera pandaimubvunza ine aindirambira nyaya dzese. Hero kuya kwaro. Ndamira pamberi pedara mangomba. Ndamira pamberi pedara mangomba. Zvese ndizvo.
Munaona kumba kwenye bana. Walipo. Anani? Tete na bobo. Nyaya tawane murume wangu ndeyechokwadi. Inini nemurume uyu chokwadi taidana. Chakaitika ndechekuti akatangondipfimba muna Mei. Kubva muna Mei imomo inini ndaimuramba. Nenyaya yekuti ndaiziva kuti uyu nemurume wangu vanotamba misi. Kubva ipapo ndokunga nyaya yakaita ronga ka3 kana ka4 vainyarara. Saka azoti muna August ndatoenda kutown kuchechi. Ndo pakandiona vatoda anomudaidza achiti maibhete anongomutui maibhete ndo zvakandaidza achiti maibhete chichi uye vanhu vandatoenda ndikati sinzi munhu akambondipfimba panyaya yakadi nyaya yakapera it's okay. Ndopanda ndasvika ndatopinda mota make vatoti muri kuendepi vandopinda mutown ndo pakabva vatodi vaenda neni ndakudzika mota uyu vaandikisa murozviona ndatoti urondikisa iwewe takambovirana ndoda nere zvautanga neudi nekutondikisa zvikazi naye hapana zvakatazva ndatodzika mota muya nehasha vandabuda ndaenda pandatoenda. Saka inini kwaise ndaikoti munhu ndoda kunyatsotsvaga ziva kuti ndinyatsoona naye ndimudze kuti zvauri kuita handisizvida ukaramba urozviita ndichaudzani vandachiti baba ndofunga vapera nga 2 weeks here vandati rega ndiende kutown ndabva bhasitopu paya ndopanda vandaona mota yake vandatopinda mota make muomo mama akatozama makatokwira vamwe mapasengers ndatoenda kupi dei vano ndakatobhadhara ndopandava ndatoenda kupi vandaenda kutown ndopawanhesa pakadzika vandatomudza kuti inini nyaya ndaurira kunoko akabva ati kuti tonane mutown hazviti handei kuling road kuzasuko redhe kudanga mvura ndokatataenda vasvika vati vandamudza iwe zvinhu zvauida kuti tiedze kuita zvazviti zvinozonetsa rini mangwana plus iwewe nemurume wangu muri mafriends zvikazi naye haakana tinongodanana but hazvibati vanati zvikazobatwa tozoita sei zvikazi usambotyeba nekuti chii zvikazi usambotyeba ini ndodi ndomira nezvo vandati zvaurotana zvidi hazviiti saka kubva ipapapo vandatodii vatotenga chikafu chake vandatoya naiye wacho vandatodzika mota vandaenda kuru saka kubva ipapa ndo vandatangofambidzana naye but kuri kuti kumubvuma chaiko anomubvuma kubva ipapo ende kubva ipapo kudanai kwataita kuti kuramba ini naye hatinoramba takazongonyararana nenyaya yekuti nyaya yanga yazodatwa Saka muchingori mese. Takangonyararana nenyaya yekuti nyaya yanga yabatwa. Ndati saka muchiri mese. Muchiri mese. Makamborana mese. Hatina, but last day ratakapedzisira kuonana aida kuti taurana neni ndakamudza kuti inini handisi kurara neni. Maka paita kudorana newe mamuripi. Takaenda komira kuuptown. Saka idorana newe motikari kuuptown. Iwe wangozoenda kuuptown kuenda kudini. Ndakaenda naye kubva musandataura nyaya yekuti kulingi ndo mazuva takatanga kungofambidzana naye. Aiwa, ndizvo zvandinotaura. Saka imi kana muri muri mutauni ka muchienda kuLink Road, muchienda kuUptown, muchienda kupi wozodomira pana pachindira kuti hamuna mese panongoro nyepe. Rudo rwano akarorana nekurorwa. Mabonde. Hakuna munhu akudana chikadzi akarohwa kunze kwebonde. Unongori muda wei? Unongori muda wei kana risiri bonde. Iwewe wangotaura iwewe kuti uyu munhu ndakandisingamudi. Ndakatombobuta ndikagumuka ndikisa andikisa ndikaita sei handizvo. Saka wakazomuda sei? Chii chaitika chakatozwa? Chakazenge chaitika ndechekuti mukutamba kwawo pamwe aimboudzana masecrets zvavani inini
ndandine plan dzekuti next year ndoenda kucollege. So ndakamuudzawo ndikati plan dzekuti ndienda kucollege nyaya iyi ikabatwa zvese zviriwira musana. Kazi naye aiwa don't worry, ini ndotokuendesa kucollege. Pamwe murume wako hatokuendesa, ndini ndichakuendesa ndokutsvagirai mabhuku kutanga yekuti ugare. Kwese yangu yoro mjenga. Pamaenda kulingi kuti muchienda kupi kwese muchienda kwese. Urundi nyepera kana uchita munaurara mesa. Ndinoona. Iwe inongogwinya kodi kuziya murume wako kuenda kulingi koite kutenga chikafu paikutengera chikafu muchienda kubira kulingi rodi kusangoka kulingi rodi kusangoka Because mishati yao kapa mshamkadzana ni hapa pa jeli yemuneshi padhuze dhuza ndouwa wako asi dada sasa ende vino mukati macho kapinda nemukati mawo unokwaso kusvika nomira pa stand yemunhu pane miti pasati pawako ona chitofungwa ndimo aridziwepo imi mutori busy yekuita zvamuri kuita because inini ka movement dzenyu ka handiti chaiti mutadzi kuenda kuseri kuya kumosiki kuya kuseri kana kumasoja kuya momisa motikari yenyu modyira muri baba chi kana chaitadza kuti wakupe mari wopinda muchikenini paya kana munandosi uye chikafu chako wakagara pasi chi sei maizofunga kupisa mafuta kuenda kulikroti kuenda uptown kuenda uptown first day ndakanda naye kulikroti andasanga kudana saka waenda naye kodi ndakaenda naye kokoko nenyaya ndaitomudza chokwadi izwa chokwadi chete ndo chinokuti urerekere kozvokuti kuti hana urara naye kaiwakara naye hazvibatsiri because iye kwana ndakachoseka kuti munhu anopenga uzanutaura izvozvi aluza handi ndiwe uzvanyandura because hakuna benzi rakadaro raunonitaura tazi ndinomuvha 15 kilometers kubva mutown kuzida kwokupengera uda kumupengera uri motikari yake wokutakura nemotikari yake 15 kilometers uyo pasakupa pamusika wehuku pfuvu paroundabout pamarobot pfuvu pfuvu panozeka chikoro apo kafirst class pfuvu mutanichas college pfuvu cold storage pfuvu pakevi pote serimwe gomo pane vanhu varumire mabhazi kuenda bhuruwayo pfuvu uyo wakudzika maenda penvari pfuvu kopengera munhu kopengera munhu kilometers uri mumotikari yemunhu waruda kopengera ari kukudriva uri yachikafu chatenga 15 kilometers uri kuenda kuti ndira kopenga zvino zvopakasvika wakazopenga here ndati wakazopenga here wasvika uringiroti sekupurana kwako kuti ndada kupengera kusina vanhu wakati ndokupenga here akabva mufanira mutaundi mese akabata zvidya zvako akari nazvo achikubhabhadzira kusvika wasvika kuring road arikubata mwiri akakukisa futi iwewe wasvika paring road akakukisa iwe wasvika kuring road ururamba here akakukisa uyo wasvika paring road ururamba here zvati ururamba here iwe kuti nyepererwe ndirutaura iri ndizinotaura wakamira kuti dhaiva kuti tiriwanaokwe nyaya iripo ndeyekuti uyu murume waiziva kuti arova
ari mukadzi wako waizviziva uyu murume wako mune vana naye muna vangani mune vana saka iwe chakaita kuti usiye murume wako uyu chii uchida uyu wakatopromisa vanacho kapiwa angati mapromisi ekuda kuendesa kukoreji iwe kufunga kwako iwe wake ukadzi uri kukoreji wake mukadzi uyu uri kukoreji here saka chaita kuti uzokungoti andazakuisa wake kukoreji wozoendesa iweyo mukadzi weumwe murume saka izvi pakatouya munhu akuti ada kuendesa university apa usina nemakwarifications acho kuda kuvuva makwarifications acho kuenda kukoreji unawe saka murume wako akamutora karamba saka wakadii kumuramba akazviri pachena nditi ndakuramba nenyaya yekuti wakurura hausiva ndida kukoreji gara kupadhuze nemurume wako bambo ungaiti isai bhachi pasi ndamira pamberi pedera mamutasa ndamira pamberi pedera mamutasa zvese ndezvechokwadi zvese zvachitaura ndezvechokwadi machabatwa nemoto machabatwa nemoto wakatibatsirawo mwakamubatsirawo iye unoona zvese zvikurwa nemunhu ari kutonyepa wake arikunyepai bambo mukati ari kunyepa ka isusu tine nzira dzakawanda dzatoshandisa nhasi mune machembere arimo here machembere itai redi unozonyara bambo so isusu bambo hazviiti murudzi wabambo uyu mukadzi makambomutora here kuendaa kudii hamusati hamusati mamboenda naye kwaputamu hamusati arupenda saka zvese arupenda awa no maona ndiri kuzviita because uyu pakati akondifonera achitsanangurira nyaya yakanditi ndakachitotazi ndakuona uchitokora mukadzi wangu ngati kuti chokwadi mwedzi wese shuwa nyaya yakanyarara here uchiti ndatakora mukadzi wako nhasi chokwadi tori mukadzi wako wana chimwe chikomba chotoenda shuwa wakanditarisa here uri wauri kachitoti ndakuona ngati iwo rishamwari shuwa ungatoti ndatakora mukadzi wako oramba wakanditarisa shuwa ndatoenda naye odzoka kumba kubikira futi chikafu zvine musoro here handiti ndichibva ndasiyana naye ndichibva ndanyarara then achibva azondifonera uyu wanza iye vanisendera message kunzi vanisendera message vanzi ndopinda kutaura ndokuona papi ndati mudondora ezini wati nyaya kudondora iri nyaya iyi handiti madhamu akani pakabva azondifonera ini handi vachizoita zvokundifonera uyu apedzanisendera message ndikati vati ndopinda kutoda kuona ndati mudondorera chii ndozvandakabva ndaita nyaya iyo ndakutongotoa ndakusenda message ati mudondorera chii hapana chandipindura papi ndatosiyana napo so nyaya isa yakapedza I think 3 weeks ese chimbetonga yakanyarara here then ndipinda zitangozwa ungoma ndaro sei akuchitoita kuti jamukira murodi mese mena nakufamba ndakati ndimira zvofamba chi kwenda kubasa marodi because munhu zvakutondifungira chaziri munhu akuti sei atondifungira chi ndiyeti munhu ane chakati akati nyaya dzekutonzwa nevanhu nokutora nyaya dziparingi dzinongofungwa paringi dzedze une mao yako maudhi lesi unazo vana vakatipedzera nguva zvinozokubvunira Nesse? Não, mas... Aí, só.
Namba yangu 772 039. Right. Iwewe right 0772220439 inamba yako inamba Ndio. ndio Ndio. saka itaura bandera Ndio. aitaura paleni rako ndiani Ndio. Ndio. Kwa hiyo ana msawa iPhone. Hivi nyakudai munhu yakautaura voice kana kutaura nechii ndabvunza ini kuti 077222 kuti ndeyako here ndikati pane here musi wakamboimisplace kana kuti musi wakati yakashandiswa nanhingi asidi iwewe hapana so it means kuti ndiweka ndiwe shandisa saka ndiweka waitaura nemukadzi aiwa saka waitaura naye pakudini waitaura naye pakudini munhu nangotaura nyaya yekutaura apa haisi nyaya cheteka nyaya iri apa yekutaura apa haisiri nyaya chete ba yekuti yekutaurawo naye chete ari kutaura kuti shamwari nyaya yedu yabatwa kuda mari yekuti sei munhu akakuenda kwekune soso yoita haiwa hakuna zviburi kubo saka iwe chongoti chiko ndechipi chawanga uchiita chiko kwekune ndichii Ndiriyo chama chakamira. Ndio ruri yeko ndio hakuna chiko ngaende. Chao chisiko kweko ndio chi. Hazo nonora. Unobatwa nemhoso uchiramba nyepe kwa mwana. Ndati chauri kuti iwewe kweko ndio chisiko chi.
chawangotaurira mukadzi wemunhu kuti kwekuneta enda hakuna chii Pindura chama takamira. Iri nyaya iyi. Izwa. Iwewe mukadzi uyu chaizokufonera nenyaya yekwekuneti chii aida kufonera kuti uite sei unoshanda kwekuneti here saka chaikufonera achitaura newe nenyaya dzekuti wanokwenda kwekuneti chii aida kuti uite sei iwe waifanira kuita sei asina kufonera mukadzi wako akafonera ndati sei asina kufonera mukadzi wako akafonera iwewe inzwa shamasi ndingatikubatsire mazuva ano netekinoloji ko mazuva ano pane zvimwe zvinhu zvamusikaziva fana nemufukana makangwara kabata munongwara kana kuti ukafunga kuti ukaita mari muhomwe ukafunga kuti wangwara kuita mari muhomwe is not a sign yekungwara garai makaziva fana izvo kuti kuita mari muhomwe is not a sign yekungwara but zvaunoita ndozvinoratidza kuti wakangwara kana kuti wakapusa izvozvi so ndikada kukuitira utsinyiwo ndakutokutora nesingireti yausingaziviwo ndokwanisa kuenda izvizvi parobhoti dzepamai magadha paya izvozvizvo ndokwanisa kuenda parobhoti yaiti musoro kuya musoro izvizvi ndonoitora pikicha izvozvizvi uine mukadzi wemunhu motikari mota nezuva nenguva nechiizvozvizvi manje mandiye ndinazvo izvozvo zviwanda kana uda kuti timboise ndenge pasaidi nditozviite zviriko ndikona kuratidza kuti unodzingwara kuita sei mune kuti mbeya pana mutauni mitsiri kunokuruzeva tichitokuona kuti tiri pakati uruzeva ndikutaura ndida kutsvaga mutauni iwewo handikutsvagi nefoni kana kuita sei ndokutsvaga ndotokutaura kuti pauri apa uya panapa ndochitoziva pauri munozivaira pana newamwe wari mukati wakaona wakangwara izvi siyana nazvo hapana hamuna kungwara pa uruzwa mukomana iyi nyaya yekutaura yemukadzi uyu zvokuswera kuenda kuekoneti nechii zvese nechii unoziva kuti kuekoneti nechachima unenge wazvikiriitira mumhosva ndo ndikutaura mitemo pane zvaunotaura pane zvinofanira kutaurwa pafoni nezvisinafanira kutaurwa pafoni unenge wavhaireta mitemo yechii yepafoni nekuti munoziva varume nevakadzi mafarisa munotaura dzimwe language pafoni dzisingabvumidzwi kuti mutaure pachii pafoni munofanira kana kutofanira kuti shamwari nhasi wakapfekei wakaita sei show me nditumire pafoni mukadzi wokutumira zvaakapfeka zvechii zvemukati pafoni imhosva iyowe unoziziva here toziva fana munozviita chimbonitumira chingindi ndione nhasi atumira pafoni asi ichi imhosva unoziva asi unenge usingazvi kuti pane ari kutozviona samwena asi inyaya yekuti itsisi dzekusada kudiyawo nenyaya yekuti hauzivi asi iwe unenge uchifunga kuti kuita sei unoziva izvi zvilape zvamwana hakuna evidence inodarika you cannot have more than 10 conversations nemukadzi asiri wako you cannot give lift kumukadzi wemunhu anditi uchienda naye kulingroad uchienda naye kuuptown uchienda naye kupi uchase asi kutomukisa ari kuburuka motikari wa mukadzi wako wako chaiye wakamuvhurira dhoo here rekupinda mumotikari ikona wamukisa pa kutomuvhurira dhoo kuti dhoo kuti chipinda ugari asi unoona simba rekukisa mukadzi wemunhu kuda kuti mukadzi uyu umupe pfungwa dzekuti murume wako ibharanzi as you love ndikabvunza kuti mba kwako iwo chako wako mba wako mba mako iwo uri kubuda wamukisa here wako wemumba uri kubuda wamukisa here asi uzoenda kukisa weumwe murume kuita unga une rudo stereki because mukadzi wemunhu kana kudana naye hakuna chii hausuda kumutengera grosari because ane kuti manomutengera grosari
hauzoda kumupa pekugara because ane murume parugara, hauzoda kumutengera mubhedha because ne murume wakarugara warurara pamubhedha. Saka chimwe chaungada kumutengera hembe anazotengwa nemurume wake. Uda kumubvisira rora here akabvisirwa rora kare. Saka chauri kuda chii pari? It's one thing. Ibonde. Zvino kati wasvika pane porridge renjera kambure, ukasvika pane remhunga kambure, ukasvika pane remutwiwa kambure, ukasvika reserevita kambure, unoita munhu rudziko. I will not be surprised, young man, because neattitude yako I will not be surprised with this. This is I see your case chete ya winner. Ndakatokutarisa neattitude yako. I bet you this is not the only issue. In as far as wakazi one kana wanawe one wa consent. Unhu wako wakashata. Watofa nogadzisa. Complete right. Hakuna mukadzi anoita stoop solo. Kana paine mhuka kana paine mhuka inozvikoshesa mwiri wayo, hakuna mhuka inozvikoshesa mwiri wayo semukadzi. Wekuti wako wakatoroora chaiyo, wako yakatoroora chaiyo, achipfuura paona kugeza dai unotopeta Zambia, kutopfeka Zambia, asi ndiwo wakamubvisira mari mune vana 4, asi ari kupfuura pauri anotopfeka anotozviputira neZambia kutusa muone. Wati moyo wewe mbava. Wati moyo wewe utoba. Hakuna mukadzanga mina pamberi pevanhu uri mwese vari munhu wakadzi achitaura tokamukisa. Then iwe womira pamberi apo utota naumukisa. Uyu mukadzi anapautaura kuti ndaidanana naye. Iwo wakutaura iwo utazi handina. Saka uri kuti mukadzi uyu charwa inyauda kwauri chii? Kufunga kwako iyo charwa inyauda kwauri iwewe wega, charwa inyauda kwauri iwewe. Chakosha pauri kudarika murume wake nevamwe varume vese chii? Chiti pauri chete iwe chii? Zvese mugirazi zvibvunze vega kuti chakosha pandiri chadarika uyo chii? Unozoona mwana unogona kiss hysteric. Zvino isusu manje hatidi izvozvo. We don't like that. Hatizvodi kana uchadza kurespekta mukadzi wemunhu akarohwa. Wati musikana hake ari kufamba. Kana uchitadza kurespekta mukadzi wemunhu akasunga dhuku wauzota kugara apa mukadzi wake. Wati musikana ari kufamba hake rutsitsi. What more? Mwana wevanhu vari muno wese wana wese vulnerable. Because unofamba nemotikari, the chances dzekuti watopedza vana wedu munomu they are very high. The chances are very high kuti iwewe hausiri munhu anogarika naye mucommunity. Isoda kudzidzisa kuti ugare zvakanaka navanhu mucommunity. Handikawaramba kuti anoda naye. Waramba here kuti unoda naye. Nangu pimba anoda naye. Ye ari muda. Amubunze la. Jobunze. Don't move. Mubunze yo. Sumuka yo. Sumuka mai. Sumuka yo. Mubunze. Mubunze. Zoro tore na bunze. Iye warura bunze. Inda ngo pimba chete. Ini ndakadana ndochoka. Mukarare pi mesi. Atinaora kati. Asu kiswa.
kundikisa akandikisa. Anombobata gumbo rako. Kundibata mwiri wese aibata. Asi ukabata nhengo yemukadzi zvasiyanei nekutorara naye. Kubata nhengo kana nyengo iwe mukadzi uyo akabata nhengo yako zvasiyanei nekuti arara newe. Kana wakabata mwiri wake wese zvasiyanei nekuti wakarara naye. Wautofamba uchoshainaka kuti haazvipi apa takafura neko nekara yechipfeko chemukadzi uyu. Murume uyu akati anotengera mukadzi wake mabhurugwa ake akanaka eblue, ewhite, echi, egreen, eblack, echi. Handiti iwe wozvipa mvumbe wopinza muoko wako mubhurugwa rausina kutenga iwe. akataura kuti ndini akabvisa bhurugwa rangu komaku akabvisa bhurugwa rake akatotsvabisa chidai kune mukadzi wangu. Saka ina achaziva kuti akambara naye eri kauri chii. Ndisana ndimufona ndimubvunza kuti ndamufana ngati chamani toziva pagumira nemukadzi wangu chii. Muona ukaona uchibvisa mukadzi bhurugwa kusvika mumaku wobvisa nepesi oyo wobvisa chidhako No, it's okay. This is what I man. Ndosaka ndataura ukaramba unoita kuti dare rikuzvirisa kuzvire tsitsi, asi ukataura waona dzimwe dzauya dzangopera chop chop, asi iwe manje ukada unyeperongora manje ipapo Pusha akatenga kupfeka akawana mukomana nezvine mukadzi akamutengera mapusha nemwe kepsi akakosesa kaina asingazvizivi nekuti mukadzi wangu pamwe pamari yatenga mapusha ndichienda kutaundi aigara pese panepinda mutaundi aitaura nezvemapusha wapfeka mukadzi wakapfeka kepe mukadzi mova aitoti iwe wapfekawo kepe mukadzi kupfeka kepe mukadzi yani akati right, anyway, tikapedza lunguwa zvatuda mabambuka inini my plea kuvanhu vakawanda ndekuti nyaya dzakadai idzi hadziiswi pasi pepiro, ngadzibude pachena. We want to get rid of vanhu vakaita seawa. Nguva yatikurarama yakashata. Pakutaurwa everyday pakataurwa nenyaya yechi regai vana vakure, regai mazai dzidzo weshiri, regai trying to protect mwana asina chatakudi akuziva kubva kuvanhu vakadai somumi dzakadai. Tinoita confidence sei dzekuti kana munhu akadai ndohaya motikari yake kutakura vana vanoenda kuchikoro everyday munenge mavapa matomupa wakadzi. Wana wedu wese they are now exposed. Vanhu vakadai hatidiba musociety, hatidiba. Kana mukadzi wanasi kukwanira
517 nokubvumiza kuti sei wapolygamous. Roora kana 20 ngewako. Because nyaya kukanene kuti wakwanisa kuzorora. Kana usikakwanisa kuzorora kuti mukadzi wani ari kuaro zviri kumuremera. Ani tora wako wanozikanwa ndewani? Wako waunochengeta. Siya wakatorwa nevamwe. Handizvo? Nyaya idzi wakomana ane nyaya yake. Nyaya dzakadai dzingadziuye kunorwa toda kudziziya nyaya idzi. Ticheza ndizi. Saka iwewe shamwari ndakuchibvunza kupedzisira. Uyu mukadzi wakadana naye. Nangu mtimba chete mo. Ndati mukadzi uyu Usadiwazire. danana naye. Yara. Ngoma. Ndozoda kuita pekudi. Ndozoda kuita pekutanga. Tatofura tatone dzimwe nyaya 3 4 pamberi. But iwe manje unongo aminoonekwa kunyengedza kuseri kuti Kurengi. kurengi. Izokuzecha manje. Ndokuna kuti kurengi. Wati wakarara naye. Ngizwa. Akadana. Akadana naye. So nyaya panapa ndeyekuti iwewe mukomana hausi kurakidza remorse. You are not showing remorse. Yekurakidza kuti wakadana nemukadzi wako kuti you are sorry. Munhu being your friend wafanira kuva utori sorry. Shamwari sorry. Pamwe musina kutombosvika nekupi. But iwe hauna kuzvirakidza izvozvo because uri kuzviti wakangwara. Saka isu chatisi kuda element iyo yekuti chii yekuti wakangwara. Mombe yekutanga ndeyekudanana nemukadzi weshamwari yako knowing very well kuti mukadzi weshamwari yako. Ndo mombe yekutanga. Mombe yechipiri ndeyekubata muviri wemukadzi asiri wako. Then mombe mbiri ndedzekudanana nemukadzi wemunhu. Four mombe nembudzi yacho. Ambudzi yedare. Aripedzera ngwamba. Ambudzi yemachinda. Mbocho yekutipedzera nguva. Then jongwe nemushamu wemombe. Mombe idzi 2 dzacho dzofanira kunge dzabhadharwa pamusi wa1 January. Because knowing kuti nenyaya yako yaane mwedzi yekudana nemukadzi wemunhu yekudana nemukadzi wemunhu waifanira kunge wanga urikugadzirira. Because hachisi chinhu chinyowani kwauri. Chinhu chakugara uchita sei uchitoziva kuti ndakadii ndichadzokorora futi zvandambotaura umwe wako wafurapo kuti paunopinza gumbo muimba isiri yani chibva wawadaidzira kuti mhosva ndasvika. Chasara kuita sei paunobata mukadzi wemunhu zamu
risiri nemukadzi wani wako. Muoko wako uchidzika pazamu chibva wangudaidzira kuti mhosva iwe ndouya. Uchibata chidya chemukadzi asiri wani, ruoko rwako rusati rwasvika papi pachidya chibva wadaidzira kuti mhosva iwe ndodini. Hazvifaniri kungokushamisa izvozvo une mwedzi uchiziva iwe kuti une mhosva yako yakakumirira yekudana nemukadzi wemunhu. Ende apa kana wangoine mari iyoyo yekuti unonotengera Nando's uchinohira waisa petrol ye$50 $20 kunohira kuRing Road, mangwana umutengera futi chikafu kuNando's munodyira kuUptown. So it means unozvitemba kuti unayo mari. Ukamupromisa mukadzi kuti uda kumuendesa kuchikoleji, nyaya iri nyaya yekuti umubvise chii, umubvise bhurugwa chete. We don't take advantage of other people's misfortunes. Kana murume wake angarushaya mari yekumuendesa mukadzi wake kucollege, haina kubvirambo yakukumbira. Iwo aisafanira kuteka advantage yekuti ashayira mukadzi wake mari yekumuendesa kucollege. Kana yanga ichawanikwa mari inga ichaita sei? Ichawanikwa, but it was none of your business. One, mombe idzodzo dzinofanira dzabhadharwa. Kana ndikuti mombe handisi kuti mhuru, ndikuti mombe. Kana isiri mombe 350 pachii pamombe. Then by end of February dzimwe dzacho 2 dzasara dzinofanira dzabhadharwa. Idzodzo hadzibhadharirwi uko kana kupi, dzinouya dzichibhadharirwa papi pano. Wanhu iyoyo munin'ina uyu wobva auya otora chii zvinhu zvake papi pano. Kana musi wa1 ukasvika usina kubhadhara, wachakuteera wachabva pano wakuteera uchavabhadhara kuti wakuteera. Because nyaya ndeyani? Yeah. So 2 mombe by 1st of January, the other 2 by end of February. Imi mai chengetekai. Muruzwa mai. Kana murume angachikokwaisa mambo kuti endai kutaundi, moite zvamuita kutauri mudzoka kumba. Unozwa sei iwe kuya nekepi yatengerwa nemurume uyu? Woya kotsveta mumba paheadboard. Woona murume akutora kepi iyo achiti mukadzi wangu anekepi wopfeka oswera kumberereka naye munyika kusekesa murume, kuita murume chiseko chenyika. Masendro mapushi wakuziva kuti haasiye murume wako. Murume oswera rumberereka, oswera nekuzikana kwaunoita mumarengo, oswera ari kusekwa murengo uzi urikupfeka zvinhu zvechikomba. Mweya wechifambi ngaubude mai. Gutsikanai. Musanyeperwe ba niwanokupai maroto asiko. Nhasi muri pano. Andikakata kutumira rori yekuti anokurojere kutaura. Makapiwa mari yacho. Rakauya iri rori. Wakadzi gutsikanai. Kana wakaenda pari murombo wani wako. Warumewo gutsikana ine wakadzi wani? Ukaona mudzimba mubamba. Wanhu warume vanobuda wesa. Vanobuda kunzvenga, vachimbobuda. Asi chaanofanira kuita murume chekutanga kuti kana abuda handibatwi bhoza zvaro zvandiri kuita hazvisi pai. Inyaya yekurespekta mukadzi ari kupi? Respekta mukadzi wako iwe, usaite mbiri ba iwewe. Yekuzuri bhuru remunharaunda. Because kana wakarara nemukadzi wemunhu, tichaziva sei kuti izvozvi mukadzi wemunhu wakapinda kana kuti waropinda? Kana wakapinda here newe wakapfeka kana kuti hauna? Then the next thing chichaitika, wariska upenyu hwechi mukomana wa life yake is now at risk.
pane need yekutoti uyu anofanira kuti atestwe, iwe wacho wotestwawo futi kuti muzivikane kuti makamira sei. Munoraisa vanhu vasina mhosva. Gutsikanai. Right, chibva. Next case.